So I'm going to highlight 5 biggest mistakes that Sonia made. Number 1, she left the marriage without making a proper research. She thought that it was going to be very easy for her to get a settlement. She took Wicknell's word and trusted him that he's going to just part ways with his billions without a fight. She was wrong on that. Patorine voice note here 8 minutes. Achi promise kwa kuta, we are going to make a settlement. We are going to what. That was 2 years ago. But now Wicknell changed his mind. Akati, I cannot give this woman my billions angu, never. So I think kuti sisi vakango ita ma high hopes zvavo. She was supposed to seek a legal advice before vasati vati kune murume aiwa ndakuenda panapa. I thought she was wiser. Pese paiuya she gave us that thing kuti she already made a research saka isu taitongoti aiwa sisi vari kuziya zvavari kuita. Vakasiya marriage vakatocalculate mamoves avo kudhara, but only to find out kuti sisi was surprised today vachiudzwa kuti aiwa marriage yenyu haisi chinhu. Number 2, she trusted the maid, who in turn betrayed her big time. She did not see that one coming. Because I forgot maid was loyal to her, but maid aitoendesa zvake information kuna Wicknell. Ndinozoti ane mari ndiye mombe. Mamaids aya matyei, please kana muri ana madam, don't overshare. Munozoti pane vamwe vanhu vanopedzera vatoudza ana maid wavo chihure chavo apa anenge aine murume aine chii. Kana uina maid, ziva kuti maid haisi hama yako. Keep your distance. Munhu ngaazive kuti akauya pabasa and pabasa chete. Zvekuda kuita interfere. At some point my sister actually chased away a maid anditi, you know what, maid wangu anga kuti she was beginning kuti visitor wese auya anenge auda kutonyatsoda kuita close to that person, autocollecta manumbers ehama echii. She felt very uncomfortable with that kuti iwe uri maid wangu kunenge wakuda kuita number dzemahama dzangu for what. She was so pissed off with the batomu dismisser. And now I'm thinking kuti Sonia ndofunga anga asingatombozvione kuti maid should stay within her boundaries, because musikana uyu anga akutoitwa family zvekutodaro ma-functions zvese, ende musikana uyu azvikanyira because ndiye aendeswa akachiti ndina nyika yandoziva. Ndichiremember speech yake pabirthday paya paakatengerwa mota zvikanzi handina kana speech, handina kana nyika yandisingazive because of my John chichichichi. Amai Sonia vari paside vachinyatsoti this one is a trusted maid, but in turn that maid was taking information kuna Wicknell. Muri kuona manje, and ndofunga basa rakapera. I think basa rinenge rakatopera because anenge achamuchengeterei pakadai so. After being gossiped about, like there's no point of still keeping Yemba. She is a snake. Number 3, she talked too much online. She gave people too much information, and that information in turn was used against her so many times. And Wicknell and his family made beef with her over a post that she was doing online. She was just supposed to act in silence, but most of her posts were making Wicknell to be angry. It was like a trigger to Wicknell. Pamwe pacho aitrigwa nemashoko amai vake, aibva atanga kutaura about amai vake Wicknell kuti munhu anga asingada amai vangu ndosaka anga achitaura kudai so. Munhu anga, you know, the whole family was just using mapost ake kuti maona zvanga zvanyorwa uku zvozodai so. So I think she shared a lot of things online, even about her lawyers, ma screenshot ekuti vari kuzodai so maona. So it was like she was putting everything online, which in turn was used against her. Sisi kunyarara chaiko avagone. Isusu tienchingoti go Sonia go. Kutoda information hatiregere kostoda makuwa. But now that information was now used against her. Ndo pazoita se pazotora nyaya yacho kurema. Number 4, she failed to get herself proper lawyers. Wicknell wakamboshitaura kati vanhu ake ma-lawyers aya dai atochinja mamwe ma-lawyer vari kumudyira mari. Ma-lawyers ake ndiye ma-2 cents, and I'm just thinking he was right on that somehow. Because they were supposed to prepare and make proper research on all this. Kwete kumuita ma-high hopes. I think she had ma-high hopes sekutodaro. Ma-lawyers ake, I don't know. No, but confidence dzanga Wicknell mazoyaka achinyatsoti she's not going to get anything, she's not married to me. Baba anopenga
but takutozoona kuti wikino mashoko ake aya takutozomarememba izvezvi kuti shuwa hapana kwaienda kesi iyi. Taimatemba maloya aya but apa tasara tiri pamhene chaipo tasara tiri pachena. And I don't know on what basis were they basing on kuti achawina pai, because andikana uchitora lawyer you'll be thinking kuti lawyer achaita kuti uwine case, but nesituation iripo iyi, after paying so much, after being advised, then you come online with tears. Maona manje kuti we're not expecting something like that from the legal team yake Sonia yacho. And then lastly, Sonia sometimes was behaving like Wikino still loved her. Diane, yes, she made us to believe that Lulu adiwe zvekutodaro ari kunyengerwa naWikino, njani zvakazoti Wikino wanomuda. If Wikino you wanted a second wife, you would have said that. She made a lot of people to believe kuti mune like Wikino still has that heart on ye. Paakatozosungiswa ndopatikatozoona kuti panapa ameno I don't know, ndopatikatoona kuti tumwe tunyaya twasisika hatisi kunyatsobatana. So pane zvatikatongoona paakasungiswa paipaito panapa regai tite tichiita chisuduruka nyaya idzi dzasisi dzinenge dzine kakuzvibhilivhisa vega vasati vanyatsofesa reality. Because I think kuti at some point Sisi thought Wikino is dating Lulu to make her feel jealous, and then he's going to come back to her. I forgot akakosha zvekutodaro, but akatozoona kuti Wikino wacho zvaatoenda naye. And we're just seeing kuti Wikino was just playing a game. I try kuda kumbomusoftena, kuda kuita that side soft, kuitira kuti Sisi vadurunuki iye achiziva zvekuti hachamuda and mukuona manje. So Sisi vakatambwa 10-0 vasingazivi. Ndozvandikutongofunga kuti Wikino was just preparing himself, achitoudzwa kuti handimboziva kuti kana uine mari you're behaving like you can pay $1 million for 10 kana malawyers anenge achigara pasi day in day out kuti vangoita kuti nyaya iyi ingopedzisira iri pairi apa Sonia anenge aine 1 lawyer because she cannot afford that. Maona. So I think kuti Sisi havana kuzviona zvavo, ndofunga aitoadvise kuti iwo ita so ichimbomusoftena enda so dai so iye achiziva hake kuti at the end vari kutomurungira dende Sisi. So ameno, I don't know, you can add on and on mama mistakes amuri kuona akaitika apa, and let me know in the comment section what are your thoughts panyaya. If you subscribe, please do.